Come on, celebrate the Lord. Come on, celebrate the Lord. Ita mere mere kuna Jesu. Wenzinhloko kuJesu. Ndoda kuti chakamira kudaro. Ndoda kuti chakamira kudaro tibate mabhaibheri edu. Sibambe amabhayibhili ethu. Nekuda kwenguva yedu ndoda kuti tiremekedze Mwari tiverenge shoko raMwari takamira. Ngenxa yesikhathi sethu sihloniphe uJehova. May we go to the book of Numbers, chapter number 6, Ebhukwini lamanani sahluko verse sesithupha 22 to 27. kundima 19 to 27. Deuteronomy, chapter number 4, uDeuteronomy sahluko sesine verse number 1. indima yakuqala. Numbers, chapter number 6, Amanani sahluko sesithupha verse 22 to 27. Tichaverenga kuna Numeri 6 pa 22. Jehovha akataura naMozisi akati, The Lord spoke to Moses, saying, taura naAroni navanakomana vake, Speak to Aaron and his sons, uti, saying, munofanira kuropafadza vana vaIsraeri nomutoo uyu. This is the way you should bless the children of Israel. Muti kwavari, Say to them, Jehovha akuropafadze, The Lord bless you akuchengete. and keep you. Up to 27. Jehovha akuvhenekere nechiso chake, The Lord make his face shine upon you akunzwire nyasha. and be gracious to you. Jehovha akusimudze chiso chake, The Lord lift up his countenance upon thee akupe rugare. and give thee peace. Nokudaro, So shall you put my name vachaisa zita rangu pavana vaIsraeri, on the children of Israel, neni ndichavaropafadza. and I will bless them. Deuteronomy chapter number 4, verse number 1. Deuteronomy chapter number 4, verse number 1. Deuteronomy 4 pa verse number 1. Zvino imi vana vaIsraeri, Now, O Israel, teererai zvakatemwa nezvakatongwa listen to the statutes and the judgments zvandinokudzidzisai, which I teach you kuti muzviite, to observe, kuti murarame, that you may live mupinde mutore nyika and go and possess the land yamunopiwa naJehovha, which the Lord, Mwari wamadzibaba enyu. God of your father, is giving you. Tiomberere maoko chigara edu pasi. Nenguva yamasikati ano, Ngesikhathi salimini ndoda kuremekedza mukuru wechidiki, our chairman, thanduko ukuhlonipha umkhokheli wabatsha baba vedu pamwe chete naamai, ubaba kunye lomama. nekuda kwemukana wawakandipawo kuti ndive mutauri. Ngenxa yethuba abanginikeza lona Ndoda ukubana kuremekedza vanoshanda navo, hloniphe my own abasebenza nabo. overseer, the deputy president of this church. uDeputy President waleli bandla. Ndoda kukutendai baba nokuti nhasi ndimire papulpit nokuda kwenyu. Thanda ukubonga baba ngoba ngimi lapha ngenxa yakho. I had given up on preaching. Siye sesixazululo engize naso It is about a blessing. kungesibusiso. Ndezve ropafadzo, iti ropafadzo. Ngokwesibusiso ngokubusiswa. Musoro wedingindira rangu unonzi the mystery of a blessing. Indikimba yami ithi imfihlakalo yesibusiso. Matambudziko ese amuinawo. Indubo zonke elilazo. Chinhu chidiki kana ropafadzo yaMwari ichinge yauya. Into encane makungezisibusiso sikaNkulunkulu. Musangano uno masikati ano panguva shomanana. Umhlangano ngalimini ngesikhathi esifitshane. Ndine zvandoda kuti ndifemere muupenyu hwako. Ukhona engithanda ukubana kuphefumulele empilweni yakho. Ndine zvandoda kupombera pamweya wako. Ukhona engithanda ukubana kufake emoyeni wakho. Mwari wakandidana ndinomuziva. Umlimi wangibizayo ngiyamazi. Masondo apfuura manje. Emavikini asanda kudlula. Ndakakura ndisingazivi
khumusha kwababa wangu nehama zangu ngakhula ngakwazi lapho kuzalwa khona ubaba lezihlobo saka zami ndakaita nguva yekunyengetera ngaba lesikhathi sokuthandaza ndikati Mwari ndiratidzei madzinza ekwangu ngathi mlimi akungitshengise usendo lwakithi Mwari ndokubva vandipa mhinduro yakapesana nezvendainamatirira umlimi wandinikeza impendulo yayiphambana lalokho engakuthandazela vakanditora vakandiendesa mweya wangithatha wangihambisa ezweni likamoya ndobva vandiisa muupenyu hwevanhu vomubhaibheri wangifaka empilweni yabantu basebhayibhilini ikoko ndiriko mumweya ngilapho emoyeni vana Abrahama dzaita senge hama dzangu u-abrahamu kwakungathi yizihlobo zami ndakatorwa ndikaona upenyu hwanatera ngabona impilo yabothera ndikapinzwa mumadzinza ekare kare ngangeniswa kusendo zakudala ndichipepuka mangwanani ngiphaphama ekuseni Mwari ndobva anditi umlimi wasesithi kimi I've entrusted you with Abraham's blessing sengikuthembe ngesibusiso sika-abrahamu uchakomborera vanhu nokukomborera kwaAbhrahamu uyobusisa abantu ngesibusiso sika-abrahamu nguva shomanana iri kuzouya isikhathi esifitshane sizayo pane kukomborera kwaMwari kuri kuburuka pamusoro pako kulesibusiso sikamlimi esehlela phezu kwakho shuni ichi ndakachipiwa naMwari linto ngayinikeza ngunkulunkulu chandinacho ndinokupa masikati ano enginakho ngiyakupha ngalimini handina kadziko pamusoro peropafadzi angikhathazeki phezu kwesibusiso zvino nhamo ine vanhu manje udubo labantu ndeyekuti chinhu chinonzi ropafadzi yokuthi into okuthiwa yisibusiso havachinzwisisi ngabayizwisisi uye vanoropafadzwa njalo ababusisayo havanzwisisi kuti chii chiri kuitika abazwisisi ukuthi kwenzakalani nevaropafadzi lalaba ababusisayo vavazivi zvavanenge vachiita abakwazi ababekwenza ndosaka panapa Mozisi anzi yikho lapha kuthiwe kuMoses taura naAroni nevana vake khulumisana lo-aroni lamadodana akhe pandada ndepekuti nevana vake mthande lapho kuthiwa lamadodana akhe ndinoziva kuti bhaibheri rinoti the greater shall bless the lesser ibhayibhili ithi omkhulu yokubusisa omncane zvino yanzi yekuropafadza ndeyaAroni nevana Ukubusisa vake ngeka-aroni lamadodana akhe zvikanzi kana wakutaura kuna Aroni nevana vake xa usukhuluma ku-aroni lamadodana akhe ndamirawo pano semwana waAroni ngime lapha njengomntaka-aroni ndinokuropafadza kwaMwari kuri pamusoro pangu ngilokubusisa kwamlimi okuphezu kwami kana uchitaura naAroni nevana vake xa ukhulumisana lo-aroni lamadodana akhe vaudze kuti kana zvasvika pakukomborera bathethi mase kufike ekubusiseni there is a way of blessing kule ndlela yokubusisa there is a structure in blessing people kule ndlela yokusetshenziswa yona ukubusisa vanhu abantu. havaropafadzwi chero zvazvaita abantu ababusiswa nje ndoda kuti upe Aroni nevana vake thanda unikezwe aroni namadodana akhe mafomula ekuropafadza indlela yokubusisa kana vakuropafadza base bebusisa vanofanira kushama muromo wavo votanga kutaura vele bevula imilomo yabo kuqala ukukhuluma kureva kuti a blessing okuthi ukuthi isibusiso can only be pronounced by a mouth simemezela ngenxa yokuvula umlomo chandamirira masikati anaya engumele ngalimini it is to release a blessing over your life yikubana ngekuthula isibusiso phezu kwempilo yakho challenge nevanhu vazhinji i-challenge labantu abaningi inoita kuti vasagamuchira ropafadzo enza ukuthi bengamukeli isibusiso havazivi kuti ropafadzo chii abakwazi ukuthi isibusiso kuyini ropafadzo imota here isibusiso yimota na ropafadzo imba here isibusiso yindlu na ropafadzo ibasa rakanaka here umsebenzi omuhle na uye ropafadzo kuenda mhiri kwemakungwa here yikuya phetsheya na now why is it yindaba mukomana anonzi Esau ijakobo kuthiwa ngu-isaka Jakobho abva pamba ujakobe sesuke akabata tsvimbo chete ephethe intonga kuphela nebhodho ramafuta ngembodlela yamafutha chii chakaita kuti Esau acheme kuyini okwayizwisa wakhala nekuda kweropafadzo ngenxa yesibusiso kana Jakobho akabva xa ujakobe wasuka asina chinobatika engaphethe okubambekayo chii chakaitika kuyini okwenzakalayo chakakonzera kuti ebhedhi idhomi okwayenzela ukuthi
okubangela ukuthi ePotito agamuchire aritari yaJehovha athi altare kaJehova zvinhu zvake zvitange kuendeka into zakhe ziqala ukuhamba but kwayabva kunana Uza kepha lapho osuke khona kwayabva kuvaFilistiya osuke khona koFilistiya haina ropafadzo yakakonzera siso sibangeleyo chii chakaitwa naObhedhi-Idhomu inokwenza nguObhedi-Idhomu chakaita kuti aropafadzwe okwenza ukuthi abusise chakatadzwa naUza okwehlula ngu-Uza kureva kuti ropafadzo okuthi ukuthi sibusiso hazvisi zvinobatika asikho kubambekayo kana ndichiti ndakukukomborera ngangisithi ndiri ngiyakubusisa kukupa mweya ngikunikeza umoya unoita kuti ugone kuteerera owenza ukuthi ukwanise ukulalela kutaura kwaMwari. ukukhuluma kaNkulunkulu A blessing isibusiso is a spirit ngumoya that comes upon a person ohlela umuntu inomubetsera omsizayo kunzwa nokuita ukuzwa lokwenza kutaura kwaMwari. ukukhuluma kaNkulunkulu Jacob paari kubva uJakobe esuka achienda kwasekuru vake esiya komalumakhe ari kupiwa mweya uphiwa unikeza umoya wekunzwa Mwari. okuzwa umlilo Saka zvandakuita ndichikuropafadza, wenzayo kubusisa I'm giving you a spirit ngikunikeza umoya inoita kuti unzwe Mwari, owenza ukuthi uzwe uNkulunkulu inoita kuti uite zvinotaurwa naMwari. owenza ukuthi wenze okufuna A ngumuntu blessing, isibusiso mweya unobetsera munhu ngumoya osiza umuntu kunzwa Mwari zviri perfect, ukuzwa umlilo okuperfect nokuti pakunzwa Mwari ngobe kuzwena umlilo ndo pane maresult emanifestation yikho kule mpumela of yokubonakala a blessing. kwesibusiso The manifestation of a blessing ukubonakala kwesibusiso is not a blessing, asona isibusiso but a blessing kepha isibusiso is the obedience to God. yikulalela uNkulunkulu Uchibva pano masikati anaya, suka lapha ngalimini you are about to receive a grace uyakwamukela umusa that shall make you obey even your parents. oyakwenza ulalele Uchaona labazali kuti chaikunetsa nombereki wako owakukuhluphanisa lo mzimba waikuudza kuti kasika kusvika pamba, ekuthi phangisa but ukufika ekhaya. uchibva pano watakura mweya uyu usuka lapho utholela umoya uchagona kundoteerera mubereki. uzayenelisa ukulalela umzimba Ndawo wagamuchira blessing. ngoba wamukela isibusiso Jacob agamuchira mashoko uJakobe samukela ari amazwi kumuempower kunzwa Mwari. amnikeza amandla okuzwa umlilo Jacob agamuchira mashoko uJakobe amukela ari amazwi kumuempower kunzwa Mwari. amnikeza amandla okuzwa uNkulunkulu Paitiza ekwenzileyo wakaita encounter naMwari. wahlangana loNkulunkulu Paitiza ebaleka wakaita encounter naMwari. wadibana loNkulunkulu Jacob uJakobe zvakaita kuti azoziva okwamenza kwazi kuti mombe dzangu dzinowanda ukuthi inkomo zami ziyakwazi nekuisa matanda akapondorwa mumvura ukufura izigodo raiva blessing kwakuyisibusiso rekunzwa kutaura kwaMwari. esokuzwa ukhuluma Kana kaNkulunkulu ndikakuti hero basa gamuchira, bathi naku umsebenzi yabo blessing isibusiso rinokupa uchenjeri nekunzwa Mwari, siyakuveza ukuhlakanipha kokuzwa uNkulunkulu pekuziva pekuaplaya basa. lokwazi lapho kumele Kana apply ndikati khona I release a blessing, athi ngiyakhulula blessing isibusiso rinoita kuti unzwe Mwari, isibusiso senzuzo akupe maidea ebusiness akunikeza raunofana kuita. yomele kwenza Ndavanhu vazhinji they are frustrated ngoba lethu nokuti lifrustrated akaudzwa kuti uchapinda mumining, ngokutshela ukuthi ongena ndokupinda mumining ndokunyura, but blessing rinokupa nyasha dzokunzwa Mwari. Ndakamira pano nezita raJesu mpenyu, ndakumbira Mwari kuti akuropafadze. Mwari ngaakukomborere nenhasi pano. May God give you a blessing. Ndiri kunzwika here masikati anaya, ngezwakala nanga limini ndiri kunzwika here masikati anaya. ngezwakala nanga limini The manifestation of a blessing bonakala kwesibusiso is not a blessing in itself, asosibusiso inqobo but kwaso obedience. kepha ukulalela Obedience ukulalela chashayikwa pamane vanhu okuswelakala ebantwaneni kuropafadzwa nekunzwa Mwari. yikubusiswa lokuzwa Chinonzi blessing okuthiwa yisibusiso hazvisi zvinobatika, asikho okubambekayo rinomanifesta pane zvinobatika. bonakala kokubambekayo Ndiri kunzwika here masikati anaya, ngezwakala nanga limini ndiri kunzwika here masikati anaya. ngezwakala nanga limini Bible rinoti if they are willing ibhayibhili ithi mabefuna and obedient, njalo belalela vari kuita wiwu ndo vakaungana panapa, babuthene lapha but nyaya yako iri kufira indaba paobedience.
nyaya iri pakuteerera. Aba isekulaleleni. Blessing Isibusiso inowanikwa pakuwana frequency sifunyanwa ekutholakala frequency. yezvinotaurwa naMwari. Yalokho okukhulunywa ngumlimi. Yezvinotaurwa naMwari. Yalokho okukhulunywa ngumlimi. Frequency yezvinotaurwa naMwari. Frequency yalokho okukhulunywa ngumlimi. Kureva kuti panguva shomanana iri panapa, Ngesikhathi esifitshane silapha. Mwari wangu akuzokupa frequency. Umlimi uyokunikeza I'm about amagagasi. to program your spirit. Sekuprogramu moya Mweya wako uchafarira ma-instructions ema-teacher. Zvaunonziregedza nekukomborera kwaMwari uchaziregedzeswa nekukomborera ikoko. ngokubusisa lokho. Mweya wako iko zvino wakagara pauri Moya papa, wakho uhlezi lapho khona. ngaugamuchira ropafadzo yaMwari. Awamukela isibusiso sikaNkulunkulu. Blessing, Isibusiso. blessing. Isibusiso. In fact, zvinokukomborera mwanangu, Okukubusisayo mntanami. zviri pedo newe, Seduzane lawe. zvinokutukisa zvakare, Okuqalekisayo. zviri pedo newe. Seduzane lawe. Zvinoshandura upenyu hwako, Guqula impilo yakho. zviri kuda kuti unzwe kureva kwaMwari. Ufuna uzwe ukuthi umlimi uthini. Kana Mwari vachiropafadza, Hawu uNkulunkulu ebusisa. kana vabereki vachiropafadza, Abazali bebusisa. vanokuropafadza nemazwi, Bakubusisa ngamazwi. hauropafadzwi nezvinobatika. Bakubusisa ngokubambekayo. Jakobho akapiwa akatiza nemudonzo, uJakobe wabaleka le but ntombi. when he came back, Kepha sephenduka. he had carried a blessing. Wayethwele isibusiso. Ndauya kuzotaurira vana vari pana, Zotshela abantwana balapha. whichever challenge you are facing, Noma yiphi challenge kana obhekana nayo. Mwari akakuropafadza, Hawu uNkulunkulu angakubusisa. hapana chinomira pamberi Kukho pako. kuyokuma phambi kwakho. Zvaunobata zvinoendeka, Okubambayo kuyaphumelela. mabasa haasi kushayikwa, Imisebenzi chiri ayiswelakali. kushayikwa iropafadzo. Okuswelakala yisibusiso. Washoterwa nekukomborera kwaMwari. Usilelayo Kana Mwari Hawu vakuropafadza, umlimi angakubusisa. zvinhu zvako zvinoendeka. Ndo zakho ziyaphumelela. Can I challenge all the youths who are here present? Challenge intsha yonke lapha. Mweya unofanira kutakura uchibva panapa, Moya kumele uthwale usuka lapha. chinofanira kukubetsera uchibva panapa. Kumele kukusiza usuka lapha. It is to receive the declaration that I'm about to make. Yikwamukela isinqumo ekumele senza Ndine kusenza. upenyu hwomwe mwana wandava kuda kunyurura. Le mpilo yomntwana esefuna ukuyihlenga. Ndama-declaration anoitwa panapa, Ngoba isinqumo ezenziwa haasi ese ane chekuita neupenyu hwako. asizo zonke ezinokwenza le mpilo yakho. Zvako zviri pakuobheya zvakanzi naMwari Okwakho uchava. kusekulalele into umlimi wakhe You must uzokwenza. be able to obey. Kumele wenelise ukulalela. Ukateerera, Ungalalela. ukateerera, Ungalalela. Mwari unokuendesa kure. Uyawuhambisa kude. Vana baba vose pavairopafadza, Obaba bonke lapho bebusisa. they would set a condition for a blessing. Babebeka isimiso sesibusiso. Unonzwa Isaac achiti, Uzwa Isaac esithi yena. enda unonditsvagira nyama inonzi venison. Hambe ngidingela inyama yenyama. Venison inyama inobva panondo kana kuti edhe. Inyama evela kude. Edhe imhuka inogara mumakomo. Inyamazana ehlala ezintabeni. Edhe imhuka inogara mumakomo. Inyamazana ehlala ezintabeni. Imhuka inonetsa kubata, Inyamazana ehlupha but ukuyibamba. ichocho chinonetsa kubata. Kepha khonokho kuhlupha Baba ukubamba. vari kuti enda unochitsvaga ndikukuropafadza. Ngakubusise. Hauropafadzwi nekupa zvaunoda, Awubusisa ngokuphola. hauropafadzwi nekupa zvaunazvo. Awubusisa ngokupholayo. Chinodiwa nemukomboreri ndochaunofana kuuya nacho. Obusisayo ikhomela uze lakho. Kana wakuda kuropafadzwa, Hawu sifuna ukubusiswa. unoropafadzwa nokupa Busiswa ngokupha. chiri kudiwa chiri pamwoyo newaunofana kupa. Okusenhlizweni yalo kumele umnike. Every favorable environment, Yonke umumo favorable. every favorable environment Wonke umumo ovumayo can be created by a blessing. udalwa yisibusiso.
blessing ya Mwari kana ichinga buruka pamusoro pako isibusiso sikamlimi singahlela phezu kwakho inokubetsera pamafungiro akho siyokusiza emcabangweni wakho pfungwa zakho dzinobatwa namwari ingqondo zakho zibanjwa nguNkulunkulu ropafadzo yaJehovha isibusiso iri sikaJehova kutsvaga kubata ma-thinking patterns akho sidinga ukubana madrugs anoregedzeka isidakamizwa kana ziyashiwa wawana ropafadzo na ungathola isibusiso the blessing of God isibusiso sikaNkulunkulu is him reaching with his mercy yikubana enefinyelela to lesi capacitate you ukubana ukwenelisise vana vaAaroni kana vakunge vakuropafadzo abantwana baka-aroni masebebusisa ngavati Jehovha ave newe abathi uJehova akonzere akulondoloze kuti chiso chake chiphenye pamuri abangele ukuthi ubuso bakhe nyaya iri kutaurwa kuna Aaron nevana vake ku-aroni namadodana akhe iropafadzo riri kupiwa vaIsraeri isibusiso sinikezwa but abako-Israyeli hapana dzimba dziri kutaurwa akhulunywa ngezindlu hakuna rugare rwuri kutaurwa akhulunywa ngokuthula pari kutaurwa zvaJehovha nezvaanogona kuita khulunywa ngoJehova nalokho kureya kuti akwenelisayo. blessing okuthi ukuthi it isibusiso is the activity of God in your life yikwenza kwamlimi empilweni yakho ndiri kuzwika here pana ngezwakala na so God is about to bless you uNkulunkulu udza useyokubusisa munhu ari pedyo nokuti God is about to bless you akuthethi uNkulunkulu useza kubusisa ropafadzo isibusiso usabva pano uri frustrated ungasuki uye lapha usararama uri miserable ungaphili uzwisisa usadadirwa nevanhu vasinganamati ungaqatshelwa ngabantu the abangakhoziyo greatest wealth a believer can have umuntu angaba nakho it is the capacity to hear the voice of God izwi likaNkulunkulu ichocho ndo chakuburuka pamusoro lokho pako sokwehlela empilweni yakho wakagara pauri papo nezita raJesu mpenyu khona ngegama Mwari likaJesu ngapombere zunu mumweya wako uNkulunkulu kathombele izwi ziso rako ngarivhurike ihlo lakho kalivuleke ropafadzo yake Mwari ngaishandure upenyu hwako siguqula impilo yakho it is a blessing uyisibusiso it is a blessing uyisibusiso it takes obedience kuthatha ukubana ukuba for your lokulahla life to change bani impilo yakho iguquke amen amen hallelujah amen ndoda kuti panguva shomanana iri pamberi pedu thanda ukuthi ngesikhathi esifitshane esilazo we want to honor and to celebrate the servant of the Lord sifuna ukuhlonipha lokujabulela incegu kaNkulunkulu kudenga kuburika imota kuchiropafadzwa ezulwini akwehla imoto ukubusiswa kunoburuka